Ajuite. Ajuite. Ai, ajuite. Ajuite. Arore ke. Afangara nemrume. Ajuite. Father, I thank you for the swipe card in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Come out! Come out of here! Come out of here! I remove the crown. Come out of here in the mighty name. Come out of the stomach. Come out of the. Come out of here in the mighty name of Jesus. General, ndakumbira kufunza. Timoni rinoya kuzofunza kuna general. Zvanzi chii? Zvandaita izvazviitwe. Chii chisingaitwe? Azviitwi zvamaitirwe general. Chii chakuitika paari? Chii chakuitika paari? Pendi rake kana ndakatora. Pendi rangu wakatora. Wangu wakatora pendi wewe. Wakarita seiko pendi rake ra wakatora. Ndakarigadzira kuti aite vana vachingofa manje. Azviti zvamaitwa kai. Muri kuinzwa nyaya yependi. Akapinda muholy ground nezuro akabvisa pendi. Saka muholy ground hamuzimbe kutambira, haleluya. Ini handimboti out muholy ground, unopinda muholy ground, Mwari oita nyaya yake ega, haleluya. Saka penti wakarishandisa sei penti rake? Wakarigadzira sei? Zvawakaita izvozvo. Hazviitwe. Kuti uya achitanga kuita vana manje. Pamoyo pangu pari kurwadza mandiremedza manje general. Ndakatora pendi rake ndakarigadzira general. Zvamaita izvi general hazviite. She came all the way from South Africa, from Pretoria, to get this deliverance by the special grace of our Lord and Savior. If the husband is watching me from Pretoria, let me tell you that zvinoitwa zvokuti mukadzi wako aite zvakanaka. Zvinoita zvokuti mukadzi wako aite zvakanaka. Zvinoita kuti mukadzi wako aite zvakanaka. Pane aremedzwa kubva nhasi. Akatora pendi remukadzi wako aremerwa kubva nhasi. Mamiskereji apera. Vandida kudya vana vake chero usaenda. Ndimude muroroya. Ndimudina kuromboroya neniko. Ari kuramba kuroya newe muroroya. Saka wanga uchida kungodya vana uchivapedza. Handiko kuenda kuti kaenda. Handi. Handi kuroya newe. Ndiko zvamaiti. Hamazviite general. People of Zimbabwe, handisi kumubvumidza kunoroya uyo, kwete. Kuti vana vake varamba vachifa, ndiri kuramba, kwete. Ndakuremedza. Chii chichaitika kwauri zvandakuremedza kudaro? Waremerwa. Hauchafambi zvakanaka. General, general. Iye akandiziva seiko mukadzi uyu? TV achingoti achingobata screen achingoti Mwari wa Dr. Vese general vamunenge muchina madabe achingoti receive, receive. Pane ari kureceive pa TV. Pane ari kureceive pa TV. Mwari vachidzikunura rukumba kwako ikoko. Hazviitika ni zvamaitika, hazviitika.
Hallelujah. Father, I swipe away all tears in Jesus' mighty name. I speak marriage, prosperity, and that pain be set free in Jesus' mighty name. Thank you, Lord.